Mari. Same story. And then to chema nekuti mari yakangosendekwa apa ichifana kushanda. Saka zvirikwe. Mari yani wewe yakasendekwa. Zvazvitoriko because zvakatoitika. Saka tikazongoti sinyaya tizoshaya plan mapitbull anenge aripo. Anozofambira futi nyaya dzacho pamberi. Chama ndakazvimba. Ndakazvimba rafu. Yo ambozvinobe hanzi Billboy number 1 akomba $30. Akadimiti apo mari $30. Akadimiti 5. Akadimiti apo 5. Munachi aironga wacho ndiani ndiyo handisiri nini bazviko hapo anganipa $5 kana ujusa zvinobule zvipiripire kwa 30 apo 30 sema kwenda kana apa mga anotsvaka kupfurira zvake kanzuri mvura iriko zvizotora zvizotora mari dzedzimba dzemabwe dzikukopina gaya shama zvirikwe kana kutamisa mari kwakadaro akudiwe sekuti uda unosendeka mari kunzotochengetwa nemari kuwedzera 10% asviko ka apa isusu toda kumwa tii norifa tihobvu akuenza mukaka wacho kuimbura kunonhu tanganda iyoyo saka tingajabhunaiziri pakadaro apajabhunaiziri katongoramba tiri silent but hatizoite silent tozongotora kuti vanhu vacho vaironga nyaya idzodzo iyo paironga ndangoribere pakati wakabatika ina ndaizvitunga kanga zvitunge iwo tongogadzira nyaya aiwa zvaitogadzira nyaya pandingazvigadzira ndichizvinyima ndo zvinozongoitika kupera kwefirimu asi kupera kwefirimu ekuti manje ipapo yakazofa yakapera ndakadyiwa kana yapera kwadyiwa saka ngeri movie yange 5 mari saka season 24 hour ukona baba kuti vajekwawa unoti chinazvo ndozonda kudedzera ndikuzviramba zvangofanana nekubhadhara mari kukanzuru iyo chimwa mvura isina kuchena kana kumwa mvura yemboho mazuva ano kune masuweji akaranzi ndiyakurira kabhiriboyi ndiyakurira ari kurira anorira ega muground wacho akitamba ega imani iritamba ega anozvimirira asikutamba neEverton cha kana netamba ega kuti atidi ma empty ground atidi ma empty toda kune vanhu football getari yakazara ukona maji andiani crown akudaiso aningani king ani dzara jose tori chichiitika areas yako areas iri bobo zviriko kana unogona kutoona kana benzi rakapfeka sutu richitungamira nyika ukunzwera richitopenga futi saka iwo unogona kutotadza kutoziya kuti munhu ari kupenga anozodzokere manje atadza nekudzoka yakaenda uende kunhu kusingadzokeri maakaunti acho ntaura nyaya dzacho anzi ndakapona amazvokuda uona dzimwe nyaya mazvokuda hatinei nadzo zvedu hatizozitonge waisiya hatina mazvokuda inyaya pepina iyoyo ndo mabasa kutya here unonzwa nekutya nei iwo wati uda kugara kune kakasha kakazara indi kutoda kamugoro kakada soko but chiri kungoshayika ingoro but ndikadzodza ngoro ndonotenga kamugoro handokatenga ende handitadzi ende zvangu ndiri ndimadasha ndimbodzorera handikundiyepere hanzi akuta seuraida hanzi akatsemura munhu mhanza ipepiripiri esinati hafe kona sinira chendora rinoita pasinombotaurana aingofunga kuti muri wewe kunhonga kungwezafoma takaenda pamwe mwana acho aimbobvundirirawo anenge aimbodya kuti masenzi abata zviko
avasikana tononga vachiitawo zvavo but Saka chichakazoitika kuti azomurova hameno chakaunzawo murova nacho pamanzi. haisi asipo zvoida hatidi kuzoiita Zvamakanzwa zvacho izvi. ina handidi zvangu kutaura zvandakanzwa ndoda kutaura zvandakaona vaziva pakati maiweka handidi kutaura zvekuzva vanhu vaungana shasha manje iri haira object yakatora asi akangotadza kupaka mastate Shit. chete akatomboka pesa kungotaura kuti mazita winawo mafarira Wainyima mukomana. Anyara. jama vaidyiwa decent but akatadze akatazvita nekuti mwana wacho akanaka futika akanaka but ashata but izvo zvashata akurasini Umwana atori kuzibheji izvi. hanzi yachotsombori hanzi mwana yetsombori hanzi miri wekunhonga saka mufana ukuona chakangoitika angotadza kuapproacha kumbira saka zvinongopera nekungodaro kuti vanoziyana hatiziye hatisisi mamija spet kana kuti mazizirikini iwe unotora zvinonzwisa bcause sendikutanga nyaya ikagozika haunzwe kutya here Saka inakirwa nemupunduro because mwana nemupunduro akaipa. mazita anawo mazita akawandisa ekuti mwana anogara mawani ane mazita vanofana kuita ane mazita angotadza kuti shamari dokukumbira kuti ukukurire space waiziya Saka akanakirwa nemupunduro akati yakuti aiwa reka ndingokubata ura kuti ndisinamboita sei. atazviko ibarira mhanya ro ibarira mhanya hanzi angabatwa nebarira mhanya mweya usiku mweya wetsomisano mweya wepanyisano hanzi nasizore hanzi hanza kusina valentine Saka chimoko chinogara padheni pacho. Padheni pana rider. kamarocha Alright. angadaita Landlord, raida mwana walandlord saka anotora chitoro hanzi mari amshabhadhara hanzi mari yorendi ndovangwawirirana tatisi haizviko saka ndosikatungotsiurana kuti usazokachidzwa zvekudaro kozi hobvukona hobva humwe manje ukadaro manje waziya atokutonga ahobva humwe chipo chematsostori tokutaurira shuwa tokutonga kana kubhera bhawa umude kutambira kure andotambira kure muchapona afamba akapfeka mask ndosaka zvanzi majaya stop madrama izosisi majama ndo zvavanga vakutaura ipapo handika Saka mukomana atori mukati. atori mukati atorongedzwa ngendiro yenhingirikeni yedhaga Apa akabva mukati mai manje futi. Nyezi mwana iroro. anoona see two doctors manje I want to see two mental disabled ana makoti mokusazwa nemapendisi akatombobva futi kuridzi akatombobva futi kokuva nenyaya yake lauge pamama yaya futikabutsa mama nini mama nini saka yatosee two doctors apa anotoda kujeri nevanhu vanopenga uchinyatsochengetwa zvakanaka aiwa hapana saka kuona kuchengetwa manje ndonyaya yakatifanya manje saka iri kusiriza ida tichimboipisa because iri kukonzeresa mhepo paareas Because mwana atone injury ka. inenge ndida kupiswa Panenge manakira kata mwana sha. Kaya. inakatomondoramba wakamwana But anodyiwa nani kumwana? anodyiwa but anodyiwa nemakani aringoda anongoti ndokuda kukasika ombongozikura space ana makanika ipapo ndo anotodyiwa mwana average ana makanga vanodya hanzi mazuva ano anodya ndiane mari hanzi ningosinaungana muneru imari adzisambo kudai varitoda kutoenda kokopina but vari kungoshaya mainvitation cards nemachichicheti waiziya havasi kunyara but vari kuda kuinvite havana madiplomatic passport vangoda kuinvite maetd ddf chibwe takatoenda saka weshe munarere pa achina manje manje vanotambawo sebhora vachi pasina hweshe zati kuchema nazo manje kuona kuti agaya sha asi zvirikere pane munhu vanokwanisa kutambira fight hweshe kuzimhengana nehweshe yanini
kutotamba fight. Unofana kurowa. Shamai. Isina chini. Ndonyaya inorovesa iyoyo. Ndonyaya inorovesa. Ndonyaya inorovesa. Gaya. Alright. Manje mnakatiza neveshe yangu. Ngani wewe? Samuni kwanza nomurova. Uyu anokubatwa zvakanaka Chimimba. Anzi mukoma anorova but haazorova. Vanorova neimwe pattern. Tomita sei manje saka otenda neveshe yangu. Tomura 25 Jump Street. Uyu anongorowa yake size yake. Waisiya itomutonga pachikuru kungomukumbira nechemwoyo chaizvo uzomutaurira later kuti meda shiroti kungoti ngoma anje kwali umboita ngomeda shiroti Josiah sataenda tarafuna kwenda tingati chikuna mwana wakumbono video iyo tachitaura nenyaya yekuti kokopina boy otazvisi kokopina iriko aindoti aisa manje kumachapuna manje practice I think even manje susiinzonze uchechema tosori we never take denial zvingori bed zvukangasa kuti vana vechikoro even isusu sacho shamari kanga rikadhiri utenza nini nenomuteveri tosana musango idhiri shamari kunzwere idhiri rako pamusoro pemari rirabudisa futi gaya iwe dairanga risiko risiri kusaplaiwa riri kubva kuti riri kupinda nekupi aziya saitori business romwe munhu itori business remwe munhu ndosandationa ndione kwechitopenga ndoseka uchendeswa kumaricho chinoshandiswa ndovana tine chitsvaga hanzi kristu iri evil to an extent yekuti indani chitaura zvitori kumashure yakanzi yo watopusa unonoshanda washanda mari yako yedikita unotenga kwaari hanzi kune munhu akatogara asingatombophema zvinhu izvozvo asingazviconsume asi anoshandisa mari yako yoyo wakutisa dikita zvakanaka zviniti zvekuti vanhu vari kunze kwakaona handiti munyaarofuraiwa pamasi hazvisi handifana kurohwa handiti uwo handifana kurohwa buwe rinotofanira kurohwa harifane kukurova iweyo stori nemhaka ukadaro ndozvati kutora kuti mazobuda mamwe acho waiziva kaiyo zoti amai havarowerewo hanzi mukadzi arohwe asi anorohwa nechii ane shamu yake anorohwa nayo handika saka rachiziva iripo